Baba na mai makadi. Tiripo makadi. Tiripeso kama wakamira sia. Ndi baba na mai wali. Baba na mai. Baba kupi baba na mai. Tiripo kwa mtasa. Kwa Tsomba. Yes. Oh, ndio kwa mambo mtasa. Kwa mambo mtasa. Oh, alright. Hayo. Pakanaka. Dambudziko rakubvise kwa Tsomba. Kusvika kuno Harare. Ngiri. Dambudziko rava sekuru anyanya kukura idambudziko rembereko tiri mukati meimba yedu nemudzimai wangu ndofunga tani makore 3 tatorana kusvika pari nhasi hatisati tanomwana wekuti tikwanisewo kushedzwa nezita rekunzi baba ndinongoshedzwa nemasene zvinova zvimwe zvakandirwadza kuti kusvikira rini zvakangodai apa nguva iri kutofamba makore ari kuenda ndo zvanyanya kutiudza pano. Kuchipatara makamboenda? Kuchipatara takaenda. Vari kuti chiyana chirembo? Vana chirembo vaingoti patakatanga kuenda kuchipatara dambudziko rakatanga nderekuti patakatorana takagara nguva mudzimai wangu panguva yataitarisira kuti pamwe uchadii uchageza kuenda kumaperiods zvakabva zvanojamba patafungidzira kuti pamweni pane zvaakuitika mudumbu. Ndofunga takagara mwedzi wekutanga mwedzi wechi2 3 4 5 kusvika pa6 months kwabva tachizoenda kuchipatara tichiti anorega tibonzwe kuti zvakamira sei. Tasvika kuchipatara kuya tanzi anoenda munotenge pregnant test. Patanotenga pregnant test yakwakutarisa kwakuona hapana zviripo. Patati pamwe kunyepa patamboenda kuscan tichiti pamwe pregnant test yanyepa kwakusvika kuscan yatobudisa maresults zvaratidza kuti hapana chirimo mudumbu. Zvatinesa kuti saka chii chiri kutora nzvimbo kuti munhu anotadza kuenda kumaMPs iye asina chaakatakura mudumbu. Kusvika tazoti beta tiende timboyotry kuenda kwana sekuru mushure mekunge tambobva kumaprofita takamboenda kwakasiyana siyana but hapana rubatsiro rwatakapuwa. Chavaitoita ivo vaingotisimbisa kuti zvinoita asi nguva manje atoo makore 3 saka takazoti beta tiende kwasekuru because taimbofollowa tichiona mavhidhiyo ataiona pasocial media. Patanzoti kuna sekuru Chapola unobatsira nevamwe vanhu vaitobuda vachipiwa matestimonies vakabatsirwa ipo pano ndosaka tazosvika pakuti tive panapa. Vandadzi, dambudziko rakatanga wose ndadzobaba vataura pachirume ini nyatsotsanangurai kuti no zvinhu zvakafamba so ndanzwa vachiti pakamboita nguva kana kuti tichiri kungoitika here yamanga musingateveri. Zvichiri kuitika ndingati kubva ndisati ndaroorwa ndaitogeza mazuva angu zvakanaka pamwedzi pega pega ndaigeza 5 days and then pandakachizoroorwa ndo pandakatanga kugara kana kuti 6 months dzinotopera ndisingagezi ndobva ndazogeza kana kuti 10 days 11 days ndikatoenda kukliniki ndototengawo pregnant test inobudisa kuti handina nhumbu. Panguva inoenda kuti kana kuti pane ndichibatsirwa ndakuda kuti ndichaenda kuscan ndobva ndageza kana kuti 10 days 11 days kana tobva rabuda tushoma zvokuti unogondofunga kuti hapana chaitika. Uchisvika kuscan ndakaenda ka2 kumascan zvinonzi zvese zvakanaka musafunge nezvazvo zvinoita hanzi havana chatiri kuona chakashata ipapa. Saka pandakachizobva kuscan ndichizoenda kumba kwarakaberekwa inini mushure mekunge ava vangu vakuenda kundibvisira kumba ndakasvika ndikachiti rega ndichitsanangurira gogo wandikakura nawo dambudziko rangu. Gogo wabva wanditi uchero kadoti handina nakubatsira hapana nozvigona nokuti hapana zoti wakakura sei. Zvikanzi wangu wakapiwa vana 4 ndigogo. Saka pawatogara 6 months which means vana wako wasaranga 3. Saka pawana 3 wasara waswera wabata wera ndikati hongu ndododini ndodobatawo mwana. Saka ndochitarisa nepandakazobva kubvisirwa kumba ikoko ndakatogara mamwe mamanzi ndisingagezi which means watoreva kuti vana isu vakatodini vakatopera mudumbu mangu hamuchisina. Saka gogo paakanditi abva anditira munamati akandipa mvura yemugodhi abva andisungira tambo yewaiti mushuno zvikanzi ukaona wagara 2 months wozodzoka. Ndikaenda ikoko pandakaenda ikoko abva anditi famba ndabva ndafamba handina chakabuda ndabva ndauya kunoona ndakufonera futi ndikati gogo zvinhu hasi kuchinja zvikanzi unobatsirwa uri ikoko here uya kunoko nandakwereterwa mari neamweni wangu ndowakazondipa mari yekuenda futi kumba. Ndasvika kumba gogo abva anditi famba
saka kana ingofambawo hapana chaibuda uko kusvikira ndazoya kuno. Pane mazanya zvinzvisa. Ndiani akati makanga makapiwa vana 4? Ndigogo amai wababa. Vakazviziva sei? Handizoziva unoti iwo wangu ari muprofita saka takangoti sezvo munhu anga ari muprofita vachitozvekuterekesa vanhu pamwe ari kuonawo mumwe hatizivi. Vaimbove vanhu vatori muprofita? Vaimbove muprofita vachipinda maso izvozvo vakupinda idzi machechi ako izvozvo masinagoge. Asi vachiri kungoprofita? Vachaprofita. Ndo vakati pamaitaurana izvi makanga makapfugama vachikunamatirai vaikubatirai kana kuti vaita sei? Tanga takagara ndandakatogara tichingotaura senyaya tamubedroom ndoko vakati ndoda kuti ndione mudumbu mako mangwana kusenseni zuva risati rabuda. Vabva vachimuka makusena vabva vatanga kundinamatira vachindibata-bata mudumbu. Vabva vanzi vachibvunza mama wangu anga atorimo tatokati inini mama wangu tete wangu nevatwinzi avo tuna tete Bethany vanin'ina wangu titorimba imomo. Vabva vati kuna mama wangu kwava kundinamatira futi vari tuna kana kugoma hazvimaonei kana kuti marotei kana handina shandaona kana kuti shandarota zvikanzi nagogo inini kuti hanzi ndaitonge ndaanchirota here kana kuti kukuona hanzi ndakutotonge ndaapa bastop ndakumuperekedza auya kumasungiro kuno atone mwana asi nharaunda yavanogara inharaunda yakarema zvikanzi da kuti uchisvika utoresa kuti yemagodo umwe palaini hanzi ndaunongotonge uyanika imba sipa chitonge pane chinhu chikuku yamwa masamusa ndoti umwe aisaudi asi nharaunda ine varoi ndikatosvika koko handigari mazuva akawanda ndadi ndakuperekedza samafanira kuti zvikaita auya kumasungiro kunoko ende ndozokuperekedza nokuti mweya ndozvakuta kuti ndikuperekedza asi nharaunda yenyu inorema ndomashoko akabva wataura makusenia wakati utsvage shindeya waiti ndikugadzirei kuisa muwest ndandatsvaga shindeya kubva wandisira muwest pandokona zvisina kushanda ndabva ndatoidambura ndabva ndakanda mutoileti saka pandakachizovafana chiti zvinhu hazvina kuita ndabva ndaende kozvikanzi kotambira ndikakupa ndikatata ndakadini ndakabvisa zvikanzi vanhu vakaudza kuti ubvise tambo iwane zvangu watona ndosaka vakakutodini ubvise tambo asi mashoko ekuti unewana apiri kana kuti pane chinhu chikuya mazuva makabva nditi usataurire munhu chero wanhu ekumba kwenyu usavataurire asi ana mai mushure mekuramba vachindibvunza kuti zviri kudii ndo pandakazosvika panhare panguva yekuti ndakazovatsananguro ndo mashoko ataura nagogo. Vakatiwo chinazvo? Ana munhu akati gombe venyu vanenge ndo vanoziva zvinhu zvikuitika nekuti hatiziva kuti kana munhu achitaura kuti ungoine vana 4 tichaziva saka inini wangu nekusazivawo kuti anga ari hani pamwe ngoriwo dambudziko riripo haumhanye kuti munhu ndiye ari kukonzeresa usati waziva kufanira vega nimbofamba. Saka iwo vanokwanisa kuvabvunza kuti kosi makaziva sei kuti ndakapiwa 4? Handina wabvunza. Chete kana uri pakutsvaga zvimwe zvinhu zvinokudarika nekuti Amerika tinzoenda kuna sekuru kuti makapiwa vangani. Sekuru abi yenyu vako vakataura kuti iwewe wakanga wapiwa vana 4. Saka avo atiraiti because ndio vanoziva vana muchibereko vake so ivo vaiprofita asi chavaiprofita nacho ndio chakapa kuti vasiye futi chii chavaiprofita iyoyo kuti vaone kuwanda. Saka mwana uyu vakamupa zvinhu zvisina kunaka nazvino vakamuremeta. Saka Allah subhanahu wa ta'ala tikatarisa pano tikakumbira tiri kunzwa tsitsi. Munoona mukoma Robert tichitaura panyaya yematambudziko emadzimai iri kurwadza. Chiri kurwadzisa tichakuti vari kushungurudzwa vanhu vari kunotsvaga mishonga yavo yokuti ivo vasimbe, ivo binda kwavo kuwanika zvinowanika, ivo vaite upenyu wavo hwakanaka bati vana achitambura. So mukatarisa kuti ukatarisa mushe kuvagadzika apa nase vanovhunduka asi chinhu chiri kukanganisa mwana uyu vachichiziva chichimuyamwa mazamu yake usiku nesikiti andibona. So isusu patiri panapa ndofunga takatoona kare ndokuti mwana uyu haane nguva pochikaita 3 years plus chandakufanira chekuti mulumba wacho ari kunzwisisa kuti ndiri kugamuchira matambudziko. So isusu kana tichitaura kunogogomaroni pamunotishambadza kutaura kuti ona izvi kuitiwa mabasa tiri kuita mitambo inorwadza, mitambo inoshungurudza nokuti tiripo pakati pekutoyambutsa uyo ari kutambudzika. Munhu anoroorwa ipa madhokota kana mukatarisa kana ndii ndikutoshandika mutasa so ndikuona pane chikukanganisika. Simba rababa neramai riri kusangana zvakanaka asi kuti rikaupezai rinonzi munhu hapana nokuti pavari kuita nguva yavo mvura idzodzo padziri kundosangana dziri kutorwa dzese dzoshidwa
vanhu vogona kurota, vanhu vogona kuita chido, vanhu saka apana chakanaka. Saka dare iri ndirabuya isusu chapo ndichokuti takuda kungotakadura kuti muzukuru awane kufamba, awane bereko. So awana bereko tinokofara posi tinebwe muzukuru akaboya panapo achibva South Africa. Izvozvo akawenda yadzadzi yake zvakati kutsvaga dzadzi yake iri kupenga, but iye akaitsvaga bwana, akakabata bwana wake so akatodai akagara masekuru dawa nebwana wenyu. Tikati bwana wangu ati ndikati aiwa asi wangu ndo Allah, because Allah ndo anejasha idzodzo. Saka ndazvino ava vana vanoda musha waukombwe, upenyu waukombwe, biri wake chiri paari chibviswe. Noti munhu afanana agadzikwa pachizazo atoti chikono. Handiti? So kana ane chikono, murume patime anorara naye, period yakatorwa kare. Kura kuti akadwiwa kare muchibereko. So kuperi ndokufamba nekuchembera, makore akandosvikwa 35-36 anenge akuona problem yake yekuti musana chibereko. Odzavara kudzoti chibereko chako chine kezi. But chibereko chake tikaita sapanapa ndikutarisa ndikuona chiri right. Zvese zviri right. Asi pakuita muroyi wekuziva. Ende muroyi haasi ega, takuti varoyi vekuziva. Saka alhamdulillah ndokuti dambudziko rake uyu nderake. Murume wanetwakewo. Hatindibona vachi. Saka takuda kuti tinogara pasi tipendere basa iri tigone kulipfudza tiite zvinobatika. Alhamdulillah. Pana ngati mubvunzo kuna sekuru. Hatina mubvunzo wandingamubvunza kuna sekuru nekuti zvinenge zvataurwa nasekuru ndinoona zviri zvakaswatuka zviri zvakajeka. Handiti kuvanza hapana kunange mine mubvunzo weupenyu kamwe. Handinangu mubvunzo wandinawo asi ndinoda kungotanga kuti chekuti kwacho kwatiri kufambawo isusu zviri kunziwo zvakaitwa pandiri ndo zvakaitwa futi pane minongo andakasira inini. Hanzi ari kutoshandiswa kuti budiwa nayo manero. Akarorwa Asati form 1. sawadiwe wati aizve zvake izvi aiwa inayo kuti mama wacho ndikuataurirawo kuti ndinofunga kuti tidai asi zvinoita kunge tapuma vanhu kana pakatorwa mashoko aya agogo ndikazonotaura gogo kwamutana gogo kati kana zvanyanyaonetsa ndoenda noti mbuya ini ndiri mbuya imi muri mbuya ngatifambe pamwe chete nemwana zvikanzi mama zvinoita kunge tapuma munhu. Saka mama wachona atotonga akatovharwawo asina chato izvozvo wakadzoka wakasiyana nadhedhi wachiziri wese. Dhedhi wacho aitongo arowa wachingoshungurudzwa kusvika izvozvo vadini vadzoka wakatoenda kwagogo kotaura hanzi gogo aibva ati musiya ajero ogara ega. Saka mama wakatouya kunogara tokutotiza nevanhu. Dhedhi wangu ane mazibvudzi nemazindebvu akati ndikatogera mabvudzi ane mandebvu ndoenda towedzera utsinye kufura hwandinawo. Saka izvo dhedhi akugara kumba kwamai wacho mama wako nokukumba kwamama wako. Andakagera chi? Hanzi ndikabvisa bvudzi rangu riri musoro nendebvu dzangu anadzo ngwani ndebvu dzakura nemabvudzi. Hanzi ndo ndatowedzera utsinye. Pawanga kutombobatira mumabanga munin'ina akada kuvhura dhoo akarohwa nanhasi ane zvimawanga zvekutorohwa nadhedhi wangu kuti ada kubatsira chi. Hanzi ivo vakabvisa bvudzi ravo nendebvu vanenge vawedzera utsinye. Hanzi ndo ndatowedzera utsinye kufura hwandinawo. Saka munin'ina ari kugara naamai? Ari kuna mama nawo kumusha pana mama kuna gogo ndokwavari vese vari tuwanini wacho. Gogo yava muri kupinza munyaya mbichana? Amai vaamai. Amai vaamai. Okay. Ava vekuprofita kuti wakapiwa vana 4 ndaamai vababa. Handiti vari kwavatsomba ivo? Amai vababa. Amai vababa vanogara udombosha ndokwavanogara ndo vandakakura ndichigara navo. All right. Aya, pakanaka. Tinotenda.